Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Bluffhill SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Bluffhill online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Bluffhill online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me.
vakazi vevana vaMwari, tinokuchingamidzai mose muzita raJesu muponesi wedu. Ndine kutenda kuti kwatiri Mwari vari kutichengeta, uye ndine kutenda kuti Ishe vanesu mukati meupenyu hwedu munguva dzese. Tine munamato mukati memoyo wangu kuti pakudzidza kwedu shoko raMwari, dai nyasha dzaMwari dzingatibatsira tingawana kusimudzirwa kunobva kuna Mwari. Panguva ino tinoda kudzidza kubva mushoko raMwari. Tine musoro unotiwo Dear Son. Tasarudzawo nguva ino kuti timbotaura nevanakomana vedu, nekuti Mwari anotitarisira kuti tirovedzere vana tichishandisa shoko raMwari. Saka mukati menguva ino vanakomana vese ngativei nenguva yekudzidza. Anyone asiri mwanakomana, ngava mubereki, hanzvadzi, mai, tora nguva ino kunge uchinamatirawo mwanakomana. Haisi tsika inokurudzirwa neshoko raMwari kuti kana shoko raMwari rataura chinhu mumwe munhu aise emphasis achinongedza munhu. Naizvozvo hatitarisiri kuti kana tikataura maissues amunoona anozikanwa anoafekta kana mwanakomana wamuinaye, muite kunge munomuroverera. Shoko raMwari rinotitarisira kuti timusapote. The only support we can give him is through prayer. We can encourage him nekumunamatira kuti zvaanenge adzidza Mwari vagomupa simba. Munguva zhinji kutsimbidzira zvinhu kusina hanya kunomutsa animosity, kunoita kuti vanhu vavenge shoko raMwari. Saka panguva ino vanakomana vangu, ndinoda kuti muzive kuti mhuri yese ichange ichikunamatirai patinenge tichidzidza. Iwe patiri kudzidza, kumbirawo Mwari kuti vaimprese zvatiri kudzidza mukati memoyo wako. Kana uri munzira yazvo, kumbira kuti Mwari akusimbise urambe urimo. Kana usimo, usapiwa moyo webenzi wekuseka zvinoreva shoko raMwari. Mukati menguva ino tisati tadzidza, ngative nenguva yekunamata. Baba vedu vakatendeka vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe. Tinotenda nenyasha dzenyu nekuti muri Mwari. Munguva yakafanana neino toda kudzidza shoko renyu. Mutirangarire, murangarire vanakomana vedu, tovaisa mumaoko enyu. Nguva ino Mwari vanoda kuprotectwa nemi munyika. Saka shoko renyu pariri kuuya kwavari, ngaripindewo mukati mehana dzavo muzita raJesu nokutendai. Amen. Dear son, Genesis chapter 2 verse 18 inotiyo, taverenga in King James version. And the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him an helpmeet for him. Ndi Mwari vari kutaura mubindu reEdeni vachitaura naAdamu. Mwari vanoti hazvina kunaka kuti munhu ange ari ega, agare ari ega, ndichamuitira mubatsiri akamukwanira. Inzwa mwanakomana wangu, hazvina kunaka kuti munhu agare ari ega. It is not good. Panguva iri kutaurwa vhesi, chivi changa chisati chapinda. Therefore, hakuna chimwe chinhu chisina kunaka changa chiripo kunze kwekungoti munhu ange ari ega. Kana zvanga zvisina kunaka before sin entered into the world, that man should be alone. How much more now that sin has entered into the human family? Inzwa mwanakomana wangu, zvanga zvisina kunaka Adamu asati atadza kuti agare ari ega. Hazvitorina kunaka zvakanyanyisa nhasi Adamu atadza through generations kuti iwewe ugare uri wega. Ndiri kutaura, I want to make this appeal. Mwanakomana wangu, as you live, rarama uchiziva kuti pane nguva yauchabuda mukugara uri wega. Mwanakomana wangu, ndoda kutotaura izvezvi ndichitongotanga. I want to appeal kune vamwe vanakomana vatifambe nemakore, vatikure zvekuti basa anaro rakanaka, anoshanda zvinhu zvake zvese anazvo, asi haasati ane mudzimai. Mwari wauri kunamata iyeye ari kuti zvauri kuita izvozvo hazvina kunaka. Ndinotenda kuti wazvinzwa. Now, pane zvishoma zvatoda kuextracta mubackground yenyaya iyi kuti tifambe zvakanaka. God created a help or a helper, not helpers. Hanzi naMalakai, ko haana kuita mumwe chete here? Kunyangwe akanga aine umwe mweya wakasara maari. Zvikanzi naizvozvo wakaitireiko mumwe chete? Zvikanzi wakatsvaka rudzi rwaMwari. Chirungu, and did not ye make one? Yet had he the residue of the Spirit.
And wherefore one? The response says, that he might seek a godly seed. So zviri kunzi a godly seed inobva pamurume mumwe chete nemukadzi mumwe chete. It was the design of the Lord kuti Mwari asikire Adamu mukadzi one. It was an example, it was the design yaMwari yekuti mhuri dzese dzinofanira kuve nemurume mumwe chete nemudzimai mumwe chete. Dear son, you should desire to fulfill the design of the Lord in having to yourself one wife. Zvikanzi iroro ndo rudzi rwaMwari. Zviri kureva kuti kana rudzi rusiri rwaMwari nderwaSatani. Zviri kureva kuti mwanakomana wangu, tsika dzekuita vasikana vanodarika one imviro dzekugadzira rudzi naSatani. Tsika dzekuve attached to more than one woman in your life, mwanakomana wangu, idzodzo imviro dzekushanda muindustry yaSatani. Take heed, my son. One man, one wife. One husband, one wife. One man, one woman. Another point to take note of. Presentation yedu mwanakomana wangu. Tereresa. God made man and woman. God did not make man and men. Mwari akagadzira murume nemukadzi. Mwari haana kugadzira murume nemurume. Mwari haana kugadzira murume nevakadzi. Mwari haana kugadzira mukadzi nevarume. Mwari haana kugadzira mukadzi nemukadzi. Mwari akagadzira murume nemukadzi. Mwanakomana wangu, why are you attracted to other men when you are already a man? Nasi titori navo vanakomana vedu vasarudza kuve vakadzi vevamwe varume. And if you want to challenge this, vanhu vanotanga kuti no, musadaro, vamwe vacho vanounza the argument of hormones. My son, that is purely evil. God created man and woman. It is actually a demon to be attracted to other men when you are a man. That is an evil spirit. Inotoda kuti tinamatire ibude. We will not apologize on that. That is evil. Men and woman. It is equally evil for a man to be attracted to many women. It is equally evil. It is equally evil for a woman to be attracted to other women. It is purely evil. God made men and woman. My son, there are two types of families. There is a family of origin. Mu family of origin ndo kwa unozarwa. Ndo munema your parents, your siblings, and your relatives. There is a family of choice. This is where you decide to have your own family. Ndo munopinda your partner, your future children. Mu family of choice ndo munopinda religion. Mu family of choice you choose to belong to a certain religion. You choose to belong to a certain profession. You even choose your friends. Sei Mwari akazvisika akazvidesigna zvakadaro. Tera unzwe mwanakomana. 1 Corinthians chapter 10 verse 11 says, now all these things happened unto them for ensamples, and they are written for our admonition, upon whom the ends of the world are come. Zvanzi Mwari chavakatendera kuti iwewe uve ne family of origin, uve na baba na mai, uve ne vaning'ina mwanakomana wangu, uve na namukoma, uve ne hanzvadzi. Chavakatendera kuti uve mumhuri iyoyo, Mwari vakatendera kuti zvinhu izvi zvivepo kuitira kuti iwewe uwane chaunodzidza. Terera unze mwanakomana wangu, Mwari ari kuti you should learn something from marriage yababa vako namai vako. Pane zvinhu zvaunotoona kuti izvi zvinhu izvi hazvisi kufambiswa zvakanaka. God is not expecting you kuti uite the same when you establish your family of choice. Mwanakomana wangu, you are in this family to take lessons. In other words, my son, God is expecting that your marriage should be better than the marriages of all your predecessors.
Mwari ari kutarisira kuti muchato wako kana kuti mhuri yako mwanakomana wangu neupenyu hwako zvive nani kupfuura nekuti you have your brothers to learn from, you have your sisters to learn from, you have your father and your mother to learn from. Therefore, my son, these things happening around you, they are strategically positioned by God to be examples so that you have object lessons to learn from. Mwanakomana wangu, one of your many duties in life is to take lessons from those around you. Mwanakomana wangu, Mwari arikutarisira kuti kana baba wako vachirova mai wako, iwewe you should be different. Mwanakomana, Mwari arikutarisira kuti kana vana mukoma vako vakakundikana pakuroora, God is expecting you to be better. Chii chawakadzidza pazviri, chii chaurifanira kugadzirisa. Zvakaitika kuti zvive zvidzidzo. So munguva yekukura kwako inguva yekudzidza. Inguva yekudzidza mwanakomana. Haisi nguva yekufokasa muzvinhu zvakanyanya kuwanda zvisina basa, zvisingakubatsiri. Inguva yekudzidza. Chii chiri mumamarriages evamwe vanhu, even family of choice vaunopinda nawo chechi, chaunotarisira kuti inini Mwari achindibatsira, inini handizovi neupenyu hwakadai. Hadzisi issue yemarriage chete, issue even yemacareers. Chii chiri mucareer yebrother yako chaunoshuvira kuti kana Mwari akakubatsira uvewo nacho kana kuti uve better than him. When God gives you elder brothers, when God gives you fellow church members, when God gives you people around you, when God gives you neighbors, my son, he is expecting you to take examples and lessons from their lives. Dzidza. Zikanzi panapa chapter 6. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things shall be added unto you. Zvikanzi tangai kutsvaga ushe hwaMwari nekururama kwaMwari. Zvikanzi, that's chapter 6 Matthew, 6 Matthew verse 33. Tangai kutsvaga ushe hwaMwari nekururama kwaMwari, and all these things shall be added unto you. Inzwai vanakomana vangu, seek first the kingdom of God. Tine vanakomana who are strangers to the kingdom of God. Mwari ari kutarisira kuti kana mukatsvaga Mwari, hanzi all these other things shall be added unto you. The problem yataita nhasi munyika, we have a problem of people who seek other things first, expecting the kingdom of God to be added unto them. The Bible is saying you have to seek after the kingdom of God. Tsvakai ushe hwaMwari. Kana ushe hwaMwari ukazara mamuri vanakomana vangu, zvimwe zvese Mwari anowedzera. Mwari ukamutsvaka, Mwari ndiye anoziva chikoro, college inofanira kuendwa nemunhu akafanana newe. When you seek the Lord, he will direct your paths. When you seek the Lord, he will add blessings to your lives. Vanakomana vangu, tsvagai Mwari. Thoughts from the Mount of Blessings. Page 99, paragraph 2. Inotio. Jesus does not release us from the necessity of effort, but he teaches us that we are to make him first and last and best in everything. We are to engage in no business, follow no pursuit, seek no pleasure that would hinder the outworking of his righteousness in our character and life. Whatever we do is to be done heartily as unto the Lord. Zvanzi Mwarika, pari kuti titsvagai ushe hwaMwari. Mwari haasi kuti isusu tinofanira kusiya mabasa atiri kuita. He is not releasing us from the necessity of effort. But Mwari ari kutidzidzisa kuti mune zvese zvatiri kuita, let's consult God, let's indulge the Lord. Ngatitsvage Mwari mune zvese zvatiri kuita. Zvikanzi izvozvo zvichaita kuti Mwari aonekwe mukati memafootprints eupenyu hwedu. Zviri kunzi panapa, hatifaniri kupinda mubusiness, hatifaniri kupesuwa anything, hatifaniri kuve nepleasure muzvinhu zvinogona kudzivirira kushanda kwaMwari muupenyu hwedu. Dear son, we are preparing you to be a father. We are preparing you to be a professional. We are preparing you kuve mubati webasa raMwari.
zvikanzi every morning, that's Mind, Character and Personality, volume 1, page 15. Every morning, dedicate yourself, soul, body, and spirit to God. Vanakomana vangu, dzidzai kuva vanhu vemunamato. Establish habits of devotion and trust more and more in your Savior. Ino ndiyo nguva mwanakomana yekuzvitsaurira nguva dzekunamata. Inguva mwanakomana wangu yekudzidza shoko raMwari. Dzidza kuti Mwari vanodei. Dzidza kuti Mwari vakamboita sei pakaitwa zvakati nezvakati nevamwe in the past. It is the time to devote yourself. It is time to establish habits of devotion and trust more and more in your Savior. Vanoti ufende hwechembere hwakatangira kumahumbwe. Zvidzidzise mwanakomana wangu uchiri kumahumbwe. Zvidzidzise tsika dzakanaka. Zvidzidzise kunamata Mwari. Zvidzidzise kuverenga shoko raMwari. Ziva shoko raMwari uchiri mwanakomana, uchiri mudiki. Establish habits of devotion. Nasi titori nevakomana vasvinu chaivo. Vasvinu kana makavatarisa so havana library iri spiritual. Handisi kutaura estate yepafoni. Tiri kutotaura mabhuku mahard copies anototengeswa. Hauna library, hapana paunombopota uchionekwa uchiverenga. Mwanakomana wangu, izvi zvichazokunetsa kumberi. Tichakunetsa kumberi. Titorina nababa mudzimba umu, titorina nababa vasingatozivi kuti spirit of prophecy chi. Hazvizotangiwa baba kumberi uko mwanakomana wangu kune hondo dzeko. You prepare today. Thoughts from the Mount of Blessings, page 99, paragraph 1, inotiyo. Though it is a spiritual kingdom, fear not that your needs for this life will be uncared for. If you give yourself to God's service, He who has all power in heaven and earth will provide for your needs. Job chapter 22, verse 21. Acquaint yourself now with Him and be at peace. Thereby good shall come unto you. Dear son, acquaint yourself with the Lord. Zvidzidzise. Dzidza zvinodiwa naMwari. Gara panodzidziswa shoko raMwari. Acquaint yourself nhasi. Goodness shall come unto you. Vakomana ndoda kukutsanangurira izvi izvi. Varume vamuri kuona vari kuita disaster kumberi uko. Chakatanga kuvhiringidzika is their youthhood. Kune simba rinodikanwa muujaya rekuti kana tikabuda muujaya tiinaro kuwa kwedu kumberi uko kunonetsa. Acquaint yourself with the Lord. 1 Kings 2 verse 1 and 2. And when David's time to die drew near, he commanded Solomon his son, saying, I am about to go the way of all the earth. Be strong and show yourself a man. Verse 3, and keep the charge of the Lord your God, walking in his ways and keeping his statutes, his commandments, his rules, and his testimonies, as it is written in the law of Moses, that you may prosper in all that you do and wherever you turn. Hanzi David akufanodedza mwanakomana wake Solomon. Oti ndakuenda inini Solomon. But iwewe ndoda kuti usare uwe murume chaiye. Be strong and show yourself a man. Vanakomana vangu. Apedza kutaura apa anobva atirekedza ndi define what a true man, what a real man is. Zvikanzi a real man, keep the charge of the Lord your God, walk in his ways, keep his statutes, his commandments, his rules, and his testimonies. Sezva zvakanyorwa mumutemo waMozisi,
that you may prosper in all that you do and wherever you turn. My son, real men are men of God. My son, real men, awazi varume vema 6-pack. Real men fear the Lord. Real men walk in the statutes of the Lord. Real men keep the commandments of the Lord. Real men keep themselves pure. Real men dedicate their time to prayer. Real men fear the Lord. Zvenzo zvamuri kutaura varume chaivo avanzi varume vanofamba nemota dzakasiyana siyana. Varume chaivo vanhu vanotya Mwari. Kana ukatya Mwari hanzi pekupedzisira that you may prosper in all that you do and wherever you turn. Prosperity comes from the Lord. If you commit yourself to the Lord, God will prosper you, my son. Varume chaivo havazive kunochecheudzwa. Hakuna chakaipa pazviri, but hazvifaniri kuti uve nefeeling yekuti wamurume chaizvo nokuti wachecheudzwa. Murume chaiye anotya Mwari. Murume chaiye anozviisa muna Mwari. My son, dzidza kuva munhu wemunamato. Pray. Pray, my son. Pray. Please pray. Fight all your battles on your knees. Dzidza nhasi kuva munhu wemunamato. Zvidzidzise nhasi, my son, to take everything to the Lord in prayer. Kana uri kuita O level, zvinamatire. Kana uri pray and fast, zvidzidzise, my son. Nhasi zvinoita sekuti chechi ndedzevanhu vakuru. Madhara aya ndo vamunoona vakadzoka kuchechi vakati bvuu nechembere dzavo. Vakomana nevasikana hamuvawani. Vakomana kwatiri kuenda kumakata simba rinowanikwa nhasi. May the Lord help you. Be people of prayer, my son. Be prayerful. Kuma camp meeting kuya. Take that as an opportunity to pray. Well, ngoti vamwe wenyu hamuzvizivi, but ndauyawo kuti ndizokuzivisai. Iwe unofunga kuti camp meeting yese yaya Mwari akakuunganidzira vasikana? Uchifamba ukabva patende iri, waenda pane rimwe sechikotokoto chembudzi uchitsvaga vakadzi chete. Is that the duty of men? Nai mwanakomana wangu. Real men, vanhu vemunamato. Unoziva kuti pachechi pane mayouth ka panofanira kunge pachiti kana pakanzi muparidzi wedu akundikana haana kuuya, chechi haivhunduki. Inoziva kuti mukatsvaga nhingi tinodzidza. Real men. Isaac should be our example. Vakomana, chapter 25 verse 21, Genesis. And Isaac prayed much to the Lord for his wife because she was unable to bear children. And the Lord granted his prayer. And Rebekah, his wife, became pregnant. Real men are men of prayer. Uchasangana nemhuri, mudzimai wako anoda kunamatirwa, vana vako vanoda kunamatirwa. Uchasangana nemachallenges. Muvakomana, ngativei vanhu vemunamato. Ngatidzidze shoko raMwari, tive vanhu vaMwari. So iwe uchazova murume weumwe munhu. Sapo ari kuti pana chapter 11 verse 3 of 1 Corinthians. But I want you to realize that the head of every man is Christ, and the head of the woman is the man, and the head of Christ is God. Po ari kuti mwanakomana wangu, iwewe uchave musoro wemudzimai. But provided iwewe watendera kuti Jesu ave musoro wako, nekuti pamusoro pa Jesu pana Mwari. Saka tine hierarchy iyi inoti the Lord, Christ, husband and wife. Ndingotaura nevasikana mbichana ipapa. Unofanira kuti mwanasikana wangu kana vari padhuze, kana pakaita mukomana ati anokuda, unofanira kutsvaga headship ye these two generals maari, yemwanakomana waMwari neyaMwari. Kana asina haakwanisi kuva musoro wako nekuti iye haatorina musoro. Saka iwewe unenge usitorina musoro.
Samanzaona kuti varume vakadzi ngavazviise pasi pevarume vavo. Vhesi iri kutaura kuti varume vanenge vafanira kuzviisa pasi paKristu. Zviri kureva kuti hakuna murume asiri pasi paKristu anoda kutsvaga kuti umwe munhu ave pasi pake. Be under the control of Christ, my son. Be under the control of Christ. Tinawo vakomana vano vadiki muBhaibheri. These were young too. We have David. Anonyora bhuku raSauro. The Lord is my shepherd, I shall not want. Akaziva Mwari kubva muudiki hwake. Vanhu vanozotarisa David achiuraya Goliath. Iye ngaitove climax yeupenyu hwake. Mwari akamutora muudiki hwake akamuisa parutivi. Mwari akamudzidzisa, Mwari akamutrena. Mwanakomana wangu, be acquainted with the Lord. You will have great testimonies in your life. We talk of Anna Joseph. They prospered in foreign lands. We talk of Anna Samuel. Vakagara mutemberi. Vana Semu wemuBhaibheri vaitya Mwari. Semu wanhasi akavengana naMwari. David wemuBhaibheri, Divha wemuBhaibheri anga achifudzwa naMwari. Divha wanhasi anofudzwa nemakondomu. Jose wemuBhaibheri aitya Mwari. Jose wemuBhaibheri akatiza mukadzi waPotifa akasiya bhachi. Jose wanhasi anodzinganisa vakadzi vevanhu. Hatingatauri nezvana Joshua. Josh wemuBhaibheri akanga ari mutungamiri wehondo. Josh wemuBhaibheri akanga akazvipa kuna Mwari. Joshua nhasi muvhuri wemabhawa. Tingatauri nezvana Daniel. Dan wemuBhaibheri. Daniel wemuBhaibheri anga ari mwana mudiki sewe mwanakomana wangu. Akazvipa kuna Mwari. In foreign lands. Daniel wanhasi in foreign lands. Haachatozikanwi kuti anoita nezvei. Mwanakomana wangu, iva murume chaiye. Murume chaiye is identified with the Lord. Be proud to be associated with anything that is godly. Kataure imwe pfungwa yakakukoshera. Proverbs 24 verse 27. Prepare thy work without and make it fit for thyself in the field, and afterwards build thine house. This is the order of things, mwanakomana wangu. You prepare thy work without and make it fit for thyself in the field, and afterwards build thine house. As you pray, as you dedicate yourself to the Lord, mwanakomana wangu, also find a profession, find something to do in this life. Prepare thy work without and make it fit for thyself in the field. Zvanzi zvigadzirire basa rako kunze, uzvigadzirire iro pamunda. Kana wapedza wozovaka imba. My son, the desire of the Lord, the design of the Lord, haiziye kuti utange nekuvaka imba usati wane profession. Mwari hasi kutotarisira according to this verse. Mwari hasi kutotarisira kuti vana vechikoro vanga vane vasikana. Nompe. Tinokutengera zvese masoksi, mapendi, magumbeze, sipo. Hapana chaunotenga, uchiri kutengerwa wakutoda kutotsvaga umwe. First things first. Mbaridzana kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho. My son, have a profession, have an occupation. Tarisa kaunzo kuti Genesis chapter 2 verse 15. Mwari asati apa Adam mukadzi anoita sei. And the Lord God took the man and put him into the garden of Eden to dress it and to keep it. Mwari asati apa Adam mukadzi anotanga apa Adam commitment, anomupa basa rekuita. My son, vasikana unovadini usina O level. O level inoreva kuti ordinary level, ordinary inoreva kuti chinhu chisingashamisiri, ordinary. Chinhu chisina zvachingasha. Iwe hautorina chinhu chiri ordinary but wakuda kutotsvaga vakadzi. Chivi chisati chavapo munhu aishanda. Have an occupation. Thoughts from Mount of Blessings, page 99. Tamboiverenga. Jesus does not release us from the necessity of effort, but he teaches that we are to make him first and last
and best in everything. Asi kunzi vanhu vanonamata havashandi. Have a profession. Mwanakomana wangu, kana iri nguva yekuti unge uchita O level, kumbira Mwari akupe simba. Kumbira Mwari akupe simba to excel. Ndikuona kunge unoteta attitude na teacher weMaths. But teacher weMaths dzacho anodzigona iwe uri dofo. This opportunity yawapiwa mwanakomana wangu is your time to prepare for your life. Hauzi upenyu hwabereki vako vakatopa pfuura. Pamunoita attitude nechikoro, the effects hadzisi kubhengwa in the lives of your parents, dziri kubhengwa in your future life. Nozonzwa munhu akuti vanobuda pama-TV vachibuda pama-TV uye munhu takadzidza naye. Uyo ndakadzidza nayo. Vana vako vanopotsa vabvunza kuti hazvizobvunziki zvazvo, but vanopotsa vabvunza kuti asi pavaidzidza imaidzidzira panze. Vakatarisa the greatness yevanhu vaunoti unoziva nepauri. My son, take heed. Have a profession. Kaverenga chapter 47 verse 3 ya Genesis. Pakauya madzikoma aJoseph neIsraeri yese payakauya kuEgypt kwaFaro. Inzwai zvavakabvunzwa naFaro. And Pharaoh said unto his brethren, what is your occupation? Pharaoh akavaona so nemakwandira vanga vakaita. Vari mitimba nyuka yevarume vakasvika. Pharaoh akati, hazvisati zvazikanwa pasi pezuva kuti kunoita varume vanosvika kudai nendebvu dzakakura kudai so vasina chavanoita muupenyu. If you are not careful, my son, uchakura kuita mudzonga usina chaunoita. And when people shall ask you what is your profession, you'll be very disappointed. This is the time. Kana iri nguva yekuenda kuchikoro, endai kuchikoro. Vanhu vakuparidza Mwari hanene kuti wakadzidza, Mwari anotoda kutoti udzidze. May the Lord help you. Tikatengesa zifoni raunaro unoswera uchinokora uchimara iro segudo. Tikatengesa zifoni iro mwanakomana wangu, tinonoregister ma-subjects ausina pa form 4. Tikazouya next year this time unenge wamuna ari nani. Ndinobotarisa hangu ndichivheta mayouth angu kuchurch, ndichingotarisa kuti ndione kuti vafana vangu vari kurarama sei. Kana ndikambotarisa ma-social media accounts avo, umwe munhu shuwa unenge uchiona kuti vanhu shungu dzezvinhu zvakanaka vanodzida. Unotoona wakanyora pa-occupation kuti chief executive, obva anyorawo kakambani kezita rake ipapapo. Tinofunga kuti vanhu zvakanaka havazvidi. Uchazozvida zvakanaka izvi mwanangu kumberi. Prepare today. Now is the time. Mwanakomana wangu, Pharaoh anovabvunza, what is your occupation? And they said unto Pharaoh, thy servants are shepherds, both we and also our fathers. This is our profession. We are shepherds. What is your occupation, my son? Nguva yekuita rese inopfuura. You need to be established. Kana uchiita rese ita nekuti nguva haina kumira zvakanaka. Kana Mwari achikutendera, find something to do. I recently met a young man at some shopping complex. Saka pandiri kupinda mushopu meya ari kundisa sanitizer nekundisaka temperature kayaka thermometer. He is a security guard, but I observed that he had a book pa desk paya necalculator. Saka ndapinda ndabva ndabuda acheka marisits angu, ndadzoka futi ndamuona futi. That same book young man, book iro ndere chinyi zvikanzi statistics. Statistics zvikanzi ndedze statistics the O level. This young man ari kushanda as a security guard kuti akwanise kunyora A level, but paanenge ari pabasa akangowana kamukana. He is trying to develop himself. Dedication yakadaro yeyo muvana vedu vanonamata inenge isimo.
Vashoma, who are as dedicated as that. This young man moved me. I checked with him, saka una teacher here, saka ndinaye anoda mari this much pa mwedzi, saka ndiri kutraya kuraiser, but salary yangu haisi kundikwanisa chichi. I did not promise him anything. I went and prayed for him. And when the Lord blessed him, I came back to him and said, young man, for the months dzasara kuti unonyora, this year, for the months dzasara kuti unonyora, mari ishi inaunobhadhara teacher. Prepare yourself. Vanhu vamuri kuona nhasi vachimhanya-mhanya vachiita sei muchiva emulator, they had time to prepare. Proverbs 24 verse 30 to 34, I went by the field of the slothful and by the vineyard of the men void of understanding, and lo, it was all grown all over with thorns, and nettles had covered the face thereof, and the stone wall thereof was broken down. Then I saw and considered it well. I looked upon it and received instruction. Yet a little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to sleep, so shall thy poverty come as one that travelleth, and thy want as an armed man. Vakomana vanorara kusvika vamutswa nemushana zuva rapinda nepahwindo, zvinhu zvese vakajaira kuitirwa. Prepare yourself, dedicate yourself. Zvikanzi na 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, for even when we were with you, this we commanded you, that if any would not work, neither should he eat. Hauzi mtemo wekumabharaki uyu, hauzi mtemo wekutraining yemasoja. Mushoko raMwari kwanzi kana munhu asingadi kushanda munomupireiko chikafu. Young men, be associated with work. Usava munhu akavenga kushanda. Vakomana musada kunyanya kuda zvinhu zvakapfava sehonye. Zvinhu zvinoshandirwa. You have to work. My son. Chimwe chiri kuita kuti chinozoita kuti uzotanga kumona bvudzi nekuruka musoro nekumonyorora bvudzi nekuita sei kushayiwa zvekuita. Vari pabasa chaivo havana nguva yekuswera vachimonana nebvudzi. Work. Kune ma-elements akakosha anowanikwa mubasa. Kushanda kunokudzidzisa responsibility. Because ukashanda, ukapiwa mari, you start to be very careful on how you use that money. Because you know kuti haina mweri kana yauya. Be pure. Tichinopedzisa nyaya yedu tobva tava nenguva yekunamata. Be pure. Dear son, flee the evil desires of youth and pursue righteousness, faith, love, and peace, along with those who call on the Lord out of a pure heart. Keep yourselves pure. Vakomana, keep yourselves pure. Mbosiyai vanasikana vevanhu. Tangai maenda unoroora. Keep yourselves pure. Samunosara muchatisa munhu katoka kamudhara bambo kudhara hapana zvaasingazivi hapana. These things on your conscience mwanangu zvichakutadzisa kunamata. And some of these things zvine ma-ripple effects. Keep yourselves pure. Kana varipo vanga vatotanga kupinda mutsika idzi, da kuti Mwari vakubatsire to come out of these acts and live a pure life. Inzwai vanakomana vangu. The desires, the evil desires of youth, dzinosanganisira even zvinodhaka. It's said kuti nhasi even nevasikana vakomana vacho nevasikana vanokwikwidza pakudhakwa. We have vana vedu vekuchechi vari kunwa doro vari kudhakwa. My son, keep yourselves pure. Please don't do this. Don't. 2 Corinthians 6 verse 14. Please stay safe. Be ye not equally yoked together with unbelievers.
Mwanakomana, usaattractwa nevanhu vasingatyi Mwari. Akazviita umwe murandarume waMwari ainzi Ahabhu rimwe gore, akatamba nhova nemukadzi. Mukadzi asingatyi Mwari, in fact munhu asingatyi Mwari haana zvaanotya. Bamunini, imi mune makuzopfeka kabhachi kakanaka nekuisa musoro paholy engoka. Muchidawo kupinda muchechi nemudzimai akapfeka chigwishu chesiketi so. Ndo zvazvinozoita, ende kana maroorana anenge akuziva kuti hapana zvauchandiita. Vanhu vasingatyi Mwari wasiyei. Inini I know men to be strong. I know men to be strong. But most men vandakaona vachichema vakachemedzwa nevakadzi. Dzinoramba kuzonobhalanza tsoro dzacho kumberi uko muning'ina. Iyi nzira yana Jezebel isi. Unoziva kuti Jezebel akazoita mwana ainzi Atalia. After Jezebel mwanasikana wake ainzi Atalia akatanga kurwisa vatendi, achiuraya vana vese, achiuraya vanakomana vese, zvekuti vanhu vakazoti ngatiendei tinoviga vana kuchechi. Atalia akafunga kuti vana vapera ivo vari kuchechi. Nemhaka yei? Atalia anga asingazive mukova wechechi, anga asingatombozive kune chechi. Ndo vasikana vamuri kuda. Ndozviziva vanakomana vangu kuti sei muchivada. Because havana password. Zvawada kuita unodini, unongoita. Ava vekuchechi ava vane spirit of prophecy. Vekuchechi ava vane mavhesi. Vanhu vanoti aiwa, kana wanzwa kuti uri kuda mukadzi, kana roora, upombwe haupedzwi nekuroora. Keep yourselves pure. Varipo vatori nevakadzi vari kungoita upombwe. Vamwe vatori nebarika asi dzingori mhombwe. Purity, my son. Pray for it. Pray about this issue. Keep yourselves pure. Usaroora vanhu vasiri vekutenda. Be ye not unequally yoked together with unbelievers. Rinonyengwa rinonzwisisa mwanangu. Rinozogera tsiye rachata. Iwe hazvisiri zvaunoda. But ndozvaanenge ava. Nevana vako zvichanetsa. Nzira yema-unbelievers. Stay out of it. Dai waingabvunza Isaac na Rebecca inzwa zvavanonzi neBhayibheri. Genesis 26 verse 34 and 35. When Esau was 40 years old, he married Judith, daughter of Beer the Hittite, and also Basemath, daughter of Elo the Hittite. They were a source of grief to Isaac and Rebecca. These ladies, number one, vanga vari ma-unbelievers. Muri inozochema. Manangu, vanhu vauri attracted to her. Avasi, my wife material. Problem yako ndeyekuti unozoda kuve ne-stable marriage. But kwauri kuvhimira uko hakuwanikwi stable marriage. Kanitarise pfungwa iyi. Tigobva tanyengetera. Judges chapter 14 verse 9. And he took, Samson, he took thereof in his hands and went on eating and came to his father and mother, and he gave them, and they did eat. He told not them that he had taken the honey out of the carcass of the lion. My son, Mwari achiparidzira Samsoni nechirahwe cheuchi hwabuda muchitunha. Nchekuti muchitunha umo mune honye. Chitunha ichi chiri kunhuhwa. Saka it's obvious kuti neuchi hwacho hutori nesmell hunonhuhwa. Saka Mwari ari kuti Samsoni hausi kuona here kuti uri kutonetsa kudya uchi hwabva muchitunha. Iwewe wacho you cannot safely enjoy this honey from a carcass. Nai mwanangu, mukomana. Kumunhu asingagoni kupfeka. Kumunhu asingakudzi baba wake namai wake. Anotokurongera madhiri ekuti muite musikanzwa mumba mevabereki vake. Hausi kuona here kuti chitunha ichi. Nai Samson. Chirahwe chaMwari hausi kuchinzwa here. Kuti from this carcass inoita nharo neweather. Kunze kuchitonhora inopfeka hembe isina mapipito. This carcass, Samson.
What honey are you expecting from this carcass? This carcass, Samson. What is attracting you? Now, Samson, how can you get honey from this carcass? That is the demise of most men. Remember Wakawana uchi from a carcass. Ask them. Hakuna any good testimony about marriage. Aizi nauye uchi mkoma. Inauye pama wana. We muchi tuna. Uchi. Asa ujikiki. Unbelievers, stay away from them. Patriarchs and Prophets, chapter 54. And to all who seek first to honor him, God has promised wisdom, but there is no promise to those who are bent on self-pleasing. Mwari akati kune vese vanoda kutsvaga kundifadza. God has promised wisdom. Mwanakomana wangu, kana ukatsvaga kuzvipira kuna Mwari, Mwari achakupa wisdom to make decisions muupenyu hwako. But if you are bent on self-pleasing, there is no promise inobva kuna Mwari on such kind of people. How many are pursuing the same course as did Samson? How often marriages are formed between the godly and the ungodly? Because inclination governs in the selection of husband or wife. Mwanakomana wangu, dear son, ukazvipa kuna Mwari, Mwari vachataura newe. Ukazvipa kuna Mwari. Vhesi painoti mukadzi akanaka, a prudent wife, anobva kuna Mwari. Iri kureva kuti God promises prudent women to all godly men out there. You can only get anything from the Lord when you have a relationship with the Lord. Kupera kwa Samson tinozokunzwa kupera kwa Samson, and asiri yega. Even Solomon nawidzi dzakamaafecta. But Mwari ngaakudzwe pakupedzisira. God gave them strength. Dear son, if it is time for you to study, commit yourself to the assignments of your moment. Be prayerful. Kana wasvika panguva yekuwana, mwanakomana wangu, kumbira Mwari akubatsire. Kumbira Mwari akubatsire. Unoona zvinoitika vanakomana vangu vekuchechi. Kunze kwevashoma vatoriwo matsotsi ane experience. But vazhinji hamuna kukurira muenvironment dzeutsotsi. You cannot match utsotsi hune ma-unbelievers. Iwe unofunga kuti chauchazomuitira iye kana akaita 26 years asati aziva Mwari, chauchamuchinja nacho iwe chii? May the Lord bless you. Dear son, be a man. Be strong in the Lord. Real men, a man of prayer. Toda kunamata newe. Kana tingazoonana tikataura, I will tell you most of the things that I have today, most of what God gave me, I prayed about these things. I have a brother, actually two of my elder brothers. Vakandirovedzera kutya Mwari at a tender age and to trust in the Lord. And up to now, I still can stand. Mwari anomira nevanosarudza kumira naye. Mwanakomana wangu, dzimwe nguva usisina vabereki. Vamwe vacho vamwe venyu vasina vabereki vacho ndo ndururana. Upenyu hwakaoma kumberi uko. Dzimwe nguva vabereki varipo, but havazorambi varipo. I want to pray with you. Noti Mwari, ndibatsirei kufamba munzira dzenyu. Kana ndisiri kufamba munzira idzi, Mwari, ndidzikinureiwo. Kana ndanga ndiri kufamba madziri, ndipeiwo simba. Ngative nenguva yekunamata. Baba vari kudenga makanaka makatendeka. Tinokutendai nekutipa vanakomana ava. We dedicate their lives mumaoko enyu iko zvino. Kuti imi Ishe wokudenga muve muchengeti wavo.
varwirei kunyika ine mazino, varwirei kunyika yakaipa. Muvasimbise parudo rwenyu, vamire nemi nekusingaperi. Tadzidza nawo Mwari, imi ndimi mudzidzisi mukuru. Mweya wenyu mutsvene unoimpresa zvinhu pamwoyo yevanakomana venyu. Ngauzviite kuvana vedu nesimba risina kutuvidzwa. Tinonamatira kuti vave vana baba vamangwana vakanaka, vakarurama, vakatendeka. Muvatungamirire nekusingaperi. Vamwe patadzidza izvi, mwoyo yavo yapwanywa, nekuti dzimwe nguva nzira dzavanga vaifamba madziri havasisina simba izvezvi, asi simba riri kwamuri. Pavari kupa mwoyo yavo kwamuri, Mwari vapei simba kuti vaite madecisions ari right. Help them, dear Lord, to mend their ways. Tinoziva kuti munovada more than we can even express. Zita renyu rikudzwe pamusoro pavo, muzita raJesu nokunamatai. Amen. God bless you. Mwari vakomborere kuverengwa kwezwi ravo. Amanasi uno tisavane shungu nzarandufu zvirwere zvatishungurudza tinoziva nerimwe zuva tichafara kuti kudenga kuna takuriwa zvose ari rufaro rwedu ari simba redu ari chidziviriro rutiziro rwedu tikavanda maari tinochengetwa amakudenga kuna takuriwa zvose urwere wapera hondo dzichapera rufu tichakurira zara ichapera kuti zvose zvapera tichera ngarira kuti kudenga kuna takuriwa zvose ari rufaro rwedu ari simba redu ari chidziviriro rutiziro rwedu tikavanda maari tinochengetwa amakudenga kuna takuriwa zvose tikavanda maari tinochengetwa amakudenga kuna takuriwa zvose. Soft as the voice of an angel, breathing a lesson unheard. Hope with a gentle persuasion whispers a comforting word. Wait till the darkness is over. Wait till the tempest is done, and we will hope for the sunshine tomorrow after the shower is gone. Whispering hope, oh how welcome thy voice making my heart in its song.
Then when the night is upon us, why should our hearts sink away? And when the dark of the midnight is over, watch for the breaking of day. Whispering hope, oh how welcome thy voice making my heart in its soul rejoice, making my heart in its sorrow rejoice. There is a happy land of sunshine, I know, free from all sorrow, pain and care. Land where no chilly winds of death never blow. Springtime forever there. Springtime in glory, springtime in glory. Flowers are blooming rich and rare. Angels are singing, bells of glory are ringing. Springtime forever there. Youthful and happy, none who ever grow old. No cares to bring us to despair. All will be glory while the edges shall roll. Springtime forever there. Springtime in glory, springtime in glory. Flowers are blooming rich and rare. Angels are singing, bells of glory are ringing. Springtime forever there. Springtime in glory, springtime in glory. Flowers are blooming rich and rare. Angels are singing, bells of glory are ringing. Springtime forever there. Springtime forever there. Springtime forever springtime in glory, springtime in glory. Flowers are blooming rich and rare. Angels are singing, bells of glory are ringing. Springtime forever there. Springtime forever there. Springtime forever there. Dini ani
Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Bluffhill SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Bluffhill online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Bluffhill online worship platform. Nobody